Haya kweli. Makati wazukuru wese muri muno. Hapa unaona zvichitika pakugara. Hanzi apa muona zvinoitika mukati mekugara mukurarama. Anango anokumbuka kuti Tasvo anobata afiti basi Tasvo achitatani. Vamwe vazhinji vanofungira kuti sekuru Tasvo anobata varoyi chete kana kuti vanoita zvekubvisa zvinhu chete. Titandiza nkani zvinhu. Sekuru Tasvo anobatsira matambudziko akawanda. Apa tikayangana nkani idaima pamusikana impasa chisoni. Apa takada kutarisa nhau yakamira pamusikana inonzwa tsitsi. Wakati musikana. Wakati yako mzukuru musikana. Kudana kumwe. Kumba wakusase kumba. Kumba kunomira mushi. Kuziva kuti ndikuona nkani yako pasipecho pangu apa kuti ndikayangana impasa chisoni ndipatsa kuchema kana kuita kuchoka musoro chai. Zvanzi toziva zvinoitika kana nhau yako kana sekuru akatasa pagazi rawo. Inhau inotyisa nekunzwa tsitsi kana kutosvika pakuda kuchemedza kana sekuru mudzimba. Zvidaingana kuti mwana angapombore mama. Zvakangofanana kuti mwana angaite bonde naamai. Mwana angaite bonde namunhu adabarirwa naye. Hazviite kuti mwana aite bonde nemunhu akaberekwa naye. Kuti mwana anganyinga ambuya. Kana kuti mwana orara nagogo vake. Kana ambuya. Kana kuti amai vemukadzi wake kurara naambuya hazviiti makuna iwayo. Ndo nkani idaringana nayo. Iwe dzina rako rikunetsa kuchemera pachipeya apa neani dzina? Hanzi zita rako rikunetsa kushedzeka pagazi rasekuru Tasvo. Zita rako nyatsotaura iwewe nekuti sekuru Tasvo kana vakada kuritaura rikuwanetsa kutaura. Chitaura wega kuti zita rako unonzani? Zita rangu ndonzi Samuel Susman. Deni rekutamba ndonzi Mavenga. Mavenga. Waitamba jani? Waitambe? Ano handizi yangu kuti rekubvepi because likhanya ngani labu yako baba andina mbukurira kwa baba wangu. Hanzi rinenge rakabva kunana baba ndokwa rinenge rakabva zita irorero. Haana tsekuziva kuti rakauya sei but rinenge rakabva kunana baba. Poda pano udapita pachipeya. Pakwaya panapa wakapinda paglazi handiri? Udaona jani? Hanzi paglazi wakasangana nei? Ndakaona wana malume wangu. Hanzi ndakaona wana sekuru vangu. Poda kosha ndifuna kuona munhu akusokoresa pada kuda jani. Hanzi pawakabvunza kuti ndikuda kuona munhu ari kundinetsa pakabude. Ndakabva ndasemuka ndikanorusa. Time yandakatosemuka ndina kubvira ndatouya futi ndichitoroka. Hanzi ndakasimuka ndikanorutsa. Kubva zvandakaenda kunorutsa pandakadzoka pasina chandakazoona futi. Urangopera kuona na sekuru. Wakangoguma pakuonana nasekuru. Bati waqinele ubone nabo malume vakwa. Hanzi ndakapesira pakuona na sekuru. Papa wanakubara uone. Baba vako vakakubereka vari kupi? Vari poku nyatsokuzivisisa kunzi kubhambadzi. Hanzi vari kunonzi kubhambadzi. Uko kuzasuku kudhuze nekunana Gwanda tena. Sama. Iwe uchibwera pano wachipopona. Iwe uchibva pana kuya kwawakaita pana pangu uchibva nekupi? Ndichibva kusati. Ungara mvude pona. Kusouth unogara munzvimbo ipi kuri kuSouth Africa iwo? Orange Grove. Orange Grove city here kana kuti? Yeah, like haisi kuma location like ndizi kuma suburb. Yeah, iri muJoburg, iri muPretoria, iri Pretoria, Cape Town. iri muJoburg. Okay. Inoradi yaZimbabwe ngara pona. Muno muZimbabwe kumba ndikupe kwaungati kumba kana uri muno muZimbabwe kumba ndikupe? Andiri pana ndinyatsazisa kurumba ndikupe patini ndikubva kuPramti. Ndikwana kubvunza Pramti Zimbabwe iri chani Pramti? Iri Zimbabwe. Ona apa nkani yako yandakufuna kureva pasipeya pa nkani kundisokoneza nkani ndafuna kuti ureve everyday nkani idachitika kuti wewe ndikayangana ndiona una mwana odachita na familia. Zvanzi nhau yako yaenda kushedzera panapa kuti tukurukure panhau yako iuya paglazi. Inhau yedambudziko riri pauri iwewe zvekusvika pakuita mwana nemunhu wakaberekwa naye hanzvadzi yako. Ndo nhau yatoda kuti tikurukure. Inhau iri kushungurudza sekuru. Tudadure bwino ndichidayamba chani. Ndikuona apa uraita ngati munhu wachemerewa kuti bwera kuno wachemerewa munhu panenge uraita zvaforisa palipo kana kuita zvakuitirana ka.
Zvani sekuru nyaya yako toda kuti tiitaure mune zvakanaka pane zvakaitika zvese nekuti nawo iri kushungudza sekuru ndiye kuti zvinhu zvakaitika izvi zvakaita kuti musvike pakuita mwana nehanzvadzi yako zvinhu zvekuti iwe wauna kuwirirana nazvo zvikuita kuti wakafoswa kuti like wakataimiwa adaenda kuchemera bora kuno akaita kukushedza kuti uya kuno adaamba kupinda kunja ku South Indian akatanga kuenda kunze kwenyika ku South Africa ndiani brother yangu ndiye akasongera ku South ekati ndoda kuya here ku South ndikati ndoda kuya but handine njembe kusukira ikabva toti ndichamukwanisira mari iwe tsaka 1000 nami ndichatsaka 1000 ndiwo pandakaenda iwe ndwatsvaka mari ndwaenda ku South wasvika ku South ndibvaona mukagara pamba wani aona kubvunzira kwadoka kuti ndokurara ku kwadoka unokwanisa kubvunza here hanzvadzi yako kuti saka zvakwadoka ndicharara kupi nhai bhudhi wangu iye akatoti inini ndicharara pambedza iwe ucharara pasi angaribe mukadzi angasina mukadzi ana mukadzi right chani timboreva wega toni ine ndikareva ndisaita gunga timboreva zvidachitika zvireva refridad pinangu kareva na ndevere pinangu na chani reva zvidachitika refridad sekuru vakataura variyo sekuru vanokwanisa kuita guwa kana kuti kutapudza kana kuti kuwedzera sekuru vakuchida kuti iwe utaure chaizvo zvakaitika zvese nemwoyo wako unoda usingawedzeredze usingatapudze zvakaitika zvese iwe unozviziva chitaura izvozvo vati ungakhuluma ngesindebele ungakhuluma ngolimi lolo ongafitha khona ukuzwa ukuthi ungaba free ukukhuluma ukwazi ukukhuluma ngesishona ungakwazi ukukhuluma ngesishona ufuna ukukhuluma ngesindebele isitori sakho ungakhuluma ngesindebele mina ngabizwa umbhoti wami eGoli wathi ufuna ukubuya eGoli ngasebenza eBulawayo wathi ufuna ukubuya eGoli ngathi inini ndakashedzwa namkoma wangu ku South Africa inini ndayisenza mbulawayo saka akandibvunza kuti uda kuya ku South Africa here wathi ngibuza ngaleso sikhathi mina ngathi ngifuna ukubuya but indawo yokufikela angilayo akandibvunza panguva iyoyo ndakati ndiri kuda kuya ku South Africa asi nzvimbo yekusvikira handina ekabva toti ewahle wathi ungatshona uhlupheka mina njani ngizakugcina wena dinga malini 1000 ndobva ati aiwa usanetseke zvako iwewe tsvaga 1000 inini ndichakuchengeta samukoma wako so sathi sifika kwamfana safika kukuhle yena wadile ukuzondithatha ngabe ngazothatha ngubaba wangu waseseGoli ngaleso sikhathi ndakati ndichisvika ndakasvika zvakanaka asi haana kuzokwanisa kuya kuzonditora akadhileya iye mukoma wangu ndikauya ndikatorwa nababa vangu panguva yacho ipo papo baba vangu anga achiri kugara kuSouth Africa so yena waseIlondon ntambama endlini kababa iye ndobva azouya kuzonditora manheru kumba kwababa wathi ndithatha khonapha usahambe endlini kukuhle kwaba kuhle sajabula ukuthi hayi udadewethu la ufikile paakanditora takaenda kumba ndobva tafarirana zvisingaite kuti aiwa hanzvadzi yangu yasvika saka welcome yangu yakanaka sahlala 2 days sirayithi kungela nkinga angazi ukuthi kwakudlala iZimbabwe la ibhola so mina umuntu la onothanda ibhola so ngisupport iZimbabwe so yena wasefone esejim wathi Matawu so wena ufuna ukwenzani i-team yakho ingawena uza ngiphi 2 keys mina ngabe ngimangala ukuthi ubhuti wami uyathi i-team iZimbabwe ingawena ngizomupha ama-keys azitakathi tane 2 days takagara kwangu chitamba Zimbabwe kwangu chitamba bhora saka inini ndiri munhu anofarira bhora inini ndaisapota Zimbabwe saka mukoma wakati vari kubasa vanga vasipo vanga vari kujimu ndobva vandifonera vakati Madawu timu yako yaunofarira iwewe ikawina inonzi Zimbabwe uchandiitirei inini ndida kuti ikawina wondipa 2 keys mina kwabe kumangasa ukuthi ubhuti wami ukhuluma into enje uthatha ngakho inini ndobva zvandishamisa kuti mukoma wangu ari kutaura zvinhu zvakadai zviri kubva kupi ngabe ndrop ifoni then yena wazobuya ngabo 12 khonapho 12:1 manqola ngaphambanisa ndobva ndakata foni iye ndobva azouya kuma 12:1 dzanziri dzeusiku here 12:1 dzeusiku so ngaleso sikhathi kuya mina ngangilele ngayenza okungani ngiyaphupha ingani ngiyaphupha umuntu ulele eceleni kwami ungani uyenza lami sex panguva yakasvika inini ndaitoita kunga ndiri kurota munhu ari paside pangu
akarara achitoita sezvinonzi ari kuita nini basa rebonde. So khonapo ngathi ngivula amehlo ngabona ubhuti wami phezu kwami ngamangala ukuthi uhamba njani lapho. Bengiphupha kumbe bengisenzane ngangathi angikho right ingqondo zami. Ndakati ndichipepuka ndobva ndaona mukoma wangu ari pamusoro pangu, ndakazvibvunza kuti ndiri kurota here chii chiri kuitika, asi angatori pamusoro pangu. Saka zvakandinetsa, ndakaita confused kuti ndizive kuti chii ndiri kuona zvinhu zviri right here kana kuti ndaakupenga. Ngaleso sikhathi wathi ungatshela abantu, so mina ngabe ngitshela umunye usisi wami enzala naye kubangu. Panguva yacho ipopa pakabva ati ndisaudze vanhu. Inini ndobva ndanoudza sisi vangu. Usisi wami lawa sesithi ngitshela umunye ubhuti wami futhi. Sisi vangu ndobva vati ndiudze umwe mukoma wangu. Ngathi mbatshela wazange wathatha action. Ndakati ndichivaudza havana kana kutombotora action, hapana kana zvavakaita. Vayala kuphela besithi ngithule ngingatsheli abantu because mina khona ngifika emdenini okubaba ngisaxabanisa umdeni. Vakati ndirambe ndakanyarara ndisataure because inini ndichangosvika mufamily yana baba ndichiri munyowani. Ngabuza wauvela ngapi ngaleso sikhathi? Sorry. Ngivela kumama wami, ngahlala kumama wami. Ndaibva kwana mama wangu ndachigara kwana mama wangu. So mina ngayala ngithuli kuphela ubhuti wami wasoze wanginika i-1000 wathi anje ufika eGoli hambe uthenga impahla. Ini ndobva ndaramba ndakanyarara kusvikira mukoma akauya akandipa 1000 akati asinzi uchangosvika muSouth Africa enda unotenga hembe. Mina ngahle ngathatha imali yana ngabaleka ngaye Cape Town. Inini ndobva ndatora mari iya ndobva ndatiza ndobva ndaenda kuCape Town. Ngathi ngifike eCape Town ngaqala ukugula, usisi wami ngihambise eclinic ngafika ngawanje ukuthi ngipreg 2 months. Ndakati ndichisvika kuCape Town ndobva ndatanga kurwara. Ndobva ndatorwa ndikaendeswa kuchipatara. Ndobva ndanoonekwa kuti ndiri pregnant ine 2 months. Usisi wami wasesithi akwenza ukuthi ugcine umntwana lo ngcono khipha isiso ngabe ngikhipha isiso. Sisi vangu ndobva vati hazviite kuti uchengete mwana uyu. Ndobva zviri nanobvise nhumbu. Ndobva ndabvisa nhumbu. Hanzvadzi dzako wakasangana nayo kangani pabonde? 3. Pakuyamba unaita kurota kakachwiri chakida chitika. Pakutanga ukaita zvakaita zvekuya kuhope, kechituma kaita zvekuita sei? Okurara. Chichakida chitika adabwera pomwe utagona chakida chitika. Chii chakazoitika nekuti pakutanga vakauya kuhope kwako, saka kechitu chii chakaitika vakauya kuhope futi here kana kuti zvafeafea? No, zvafeafea because bhuti wangu wane pfuti, so ndakambochangu kuti asisi ndatosvika kuJoburg handiziva, hapana munhu wandiri kuziva, ndikangoramba chete achatondiuraya kana achatonditonedza paflat. Saka udachitirwa kucha futi. Saka wakararwa nehanzvadzi yako nenhawe kuchika futi handiti? Ndakachiwiri kukechitatu. Akandikechitu kechi3 chii chakaitika kuti? Akaita zvezvozvo kutoti ndisataure ndisaudze anything amaka ndisaudze hanhu because ndikatomuudza umwe munhu achandiuraya. So handina kugara hangu ndatoudza umwe kana chero momzi wangu handina kuvaudza. So apa ndoshaya kuti ndaudza sei because momzi wangu akatoti ndisaende kwana baba. Inini ndikaenda by force. Woshona wafaswa nini? Separate mothers. Same birth. Iyo mwana bamukuru wangu ndiri ndiri mwana bamutiki wake. Ya wasvika wabva kuna mama vasingazvifariri uchiti uroenda kuhama dzababa wako uchisvika ikoko ndobva waitwa mukadzi. Momsi ndakaudza nditi ndiri kuenda kuJoburg kunoshanda ndadhakwa nefriends yangu imimi ndichitonyepa ndiri kuenda kubrother yangu. Because momsi kumashure pana nyaya dzakatonetsa uko zvakababa. Because imimi ndaakutorwara ndichitoti ndiri kutoda kutsvaka baba vangu. Momsi akati baba vako ndiwo ava vatiri kugara navo, stepfather wangu. Vairamba kukuudza. Vanga vasingadi kukuudza baba vako chaivo? Masvika kuCape Town waenda kuchipatara nasisi ndobvaona kwanzi une pamuviri pane 2 months. Ndobva zvanzibvisa pamuviri. Ndobva zvaita sechikontinya from there. Ndakabva ndaenda kukansela, ngakansela ngaleso sikhathi. So ngathi ngikansela ngabuyisele endlini khona ngale.
bathi ngijike clinic angajike clinic. Sekuri. Ndakabva ndaenda kucounseling ndakasvika ndikapiwa counseling. After ndakanselwa ndobva zvanzi ndidzokere kuclinic, ndobva ndadzokera kuclinic. So from khonapo ngasemfonela ubaba wasesithi indaba leyo kumele njani ikhulunywe, so wena jika futhi ngaphi. Kubva ipapo ndakabva ndafonera baba ndobva wati inyaya inofana kutaurwa, iwewe dzoka futi kunoku kuJohannesburg. Ngathi ngifika khona ngale goli ubaba washathi indaba leyi sesiyikhulumile kudala uhle uyithule sichayelele phansi bahle waphela kanjani. Ndakati ndichisvika kuJohannesburg zvikanzina baba inyaya itatu itaura, iwewe chirovera pasi usasataure nezvazvo because nyaya itatoitaura yapera, ndobva zvangopera zvakadaro. So mina khonapo ngahle ngathi family yabo baba semphuma ke ngahle ngadelete numbers kababa zonke zabo bhuti bonke ama sister kule ngikhuluma la until today. Kubva ipapo ndakabva ndadelete number dzese dzababa, dzevana mukoma, dzana sisi. Ndikabva ndati nini because ndinenge ndisina hama. Nditeta ndisiyane nazvezvo. Nhumbu yakatanga kuita sei? But isisu kwava njani mawo ubamba isisu? Vele ngathi ngiqala ukubamba isisu ngangihlala ngigula uzange kwaba right, ngangihlala ngumuntu ogula. Ndakati ndichitanga kubata pamiri papo ndangogara ndiri munhu ayongorwara. Ibo uzobviswa? Aina uzobviswa. Ngahle ngayikhipha. Hanzi ndobva ndabvisa, yakabviswa ine 2 months. Zapo zvakushuvira kuti tikubatse kushuvira cha. Apa shuviro yako iri papi yokuti wauya panapa pasekuru kuti ubatsirwe. Izifiso zakho bathi zingaphi izifiso zakho njengobuze lapho antomkhulu usekuru utashu ufuna akusize ngani? Mina ngifuna ukuthi ubhuti wami echaze ukuthi wakwenzelani khona njalo ekwenza uphezulu kwami. Inini ndida kuti mukoma wangu ataure kuti akazviitire izvi ende kuzviita kwaakaita chinangwa chake changa chiri chei. Kore yabagona nayo ungadagona namunango muntu. Pawakarara nayo handa dzako wakasangana nayo pabonde. Padhuze papa kumashure wanga wambosangana nemumwe pabonde. Maulala nobhuti wako wena. Ngemuva lapho maduzane asithi maybe after 1 week 2 weeks khona lapho eduza awuzange walala nomunye umuntu na? Ngangila boyfriend kodwa ngangakahlangane naye. Hanzi ayiwa ndanga ndinayo boyfriend zvangu asi ndanga ndisati ndasangana nayo. Saka uyu hanzvadzi yako ndokuyamba kusangana naye. Ndokutanga ndiyada kuchosa usikana. Kujoburg. Saka hanzvadzi yako ndio murume wekutanga kurara naye akakubvisa umhandara. Ubhuti wako ndatosangana newamwe hangu but iye kujoburg. Okay. Ya, sabino apa makwara ungakonzera ngane yako inipasa chisoni. Apa utazaita wanangwana? Hanzi mushonga ungagadzirirwa ungabatsirwa nemushonga wekuti unoshandisa zvauri kuda kuti zviitike nekuti nhau yako inonzwisa tsitsi. Saka wabva pakuitika chiitiko chakafanana ichocho wakazoita vamwe vana here after pregnant iwe? Bati udaba lwakho luzwisusizi. Antomkhulu uzokunikeza umuthi wokuthi wena ulungiseke udaba lwakho. Ngemva kwalokho waba ningane na? Ngemva kwalokho ngeziliziso ezithu zaphongo dilika kuphela. hanzi kumashure mamonda akaita pamwiri pairi pachingorasika pega. Hanzvadzi yako kuda kushandisira mankwara. Hanzvadzi yako kusangana nayo kwayakaita inhau yekuti akakushandisira mushonga. Bathi ubhuti wakho ngendlela wahlangana nawe khona wakusebenzisela imithi. Saka ungonangana patupa pachoka. Hanzi ndosaka uchiona kana nekufamba kwenguva wakasagadzirwa nhumbu dzako dzichapota dzichingoramba dzichidaro dzichibva. Bathi ngokuhamba kwesikhathi maungalungiswanga izisu zakho zizobe lokho zichitheka kanjalo, zizobe lokho zidilika kanjalo.
Sankani yako chakonzera kuti uchite mwana papezeke. Mwana uzabwera naye pano. Sekuru vari kutenda nekusangana nawo kwawaita nekuda kwekupira chichemo chako kuna sekuru kwawaita. Asi nawo iriko pari zvinezvi ndeyekuti uri kufanira kubva panapa wapiwa mushonga wokunoti ukwanise kubata nhumbu. Wabata nhumbu wasununguka mwana unofanira kutanga kuuya naye kuna sekuru. Bati njengamanje antomkhulu udaba lwakho luzisa usizi uzokusiza into afuna ukukusiza ngayo yakuqala ukuthi wena ube nesisu ukwazi ukuphatha ingane yakho ngezandla zakho kodwa uma uqala ukuphatha leyo ngane uantomkhulu uthi uze nayo la kuye first ma usiba nayo leyo ngane uze nayo la kuye azoyibona. Ngicela usekuru ancedise mina le boyfriend yami asizwisani kahle siloku akulokhuluma lomunye sesindakatoba kujobeko akutoposta mama girlfriend hanzi ndanga ndichikumbira sekuru vandibatsire inini nemukomana wangu andaifambidzana naye ezvinezvi hapana ari kutaudzana nemumwe kubva zvandakauya kuno kuZimbabwe atova busy akutoposta vamwe vasikana whatsoever. Ndakukonzera. Awa zvakanaka muzukuru. Sekuru ari kunzwa tsitsi nenhau yako. Vanokugadzira zvese zvipamwe pako zvauri kubatsirwe. Pati kuhle mzukulu wami uantomkhulu uzokulungisela yonke into lesehliziyeni yakho ufuna akulungisele yona. Kuva kwadaita kunze wadziko dabadani. Uya kwawakaita kuno kuchibva kunze kwenyika wakafamba sei? Vati mau ukuza la njengoba usiza la eZimbabwe usuka ngaphandle kwelizwe la wasuka khona uhambe kanjani ukuthi uzofike ngapo? Akuhamba kwakhona bekuncenga nje ngiqede 2 days esendleleni ibhasi yakhona bebesithi ilamaphepha so hanzi kufamba kwacho kwangu kuri kunyongerera sekuru ndakapedza 2 days ndiri munzira bhazi rikinza rina mapepa zichinzi chichi asi ndakapedza 2 days ndiri munzira. Aba arikangana covid wadapolisa kuno ndoitenga kuti apa sekuru vachitarisa zvakare vari kudzoka nemubvunzo kwauri kuti mari yawakakwira bhazi yakoshandisa patransport chiya kuno yanga yabva kupi? Bathi uantomkhulu uyabuza ukuthi imali wayisebenzisa for ukubhadala itransport wena wayithatha kuphi? ngayithatha emsebenzini ngathi ngiphiwa nje ipay yami ngahle ngagada ngabuya ngathi namhlanje yako sekulu la noma ngingakwazi. Hanzi ndakati ndichingopiwa pay yangu sekuru pandayisenza ndobva ndati nasi ndiri kuenda kwasekuru nyangwe ndisingakuzivi. Zvina ndikangana udabwera nakupera yakubweresa basi kana yakubwerera uri kupedza kuona. Sekuru wachiongorora nhau yako zvakare nekuda kwedambudziko rakakusvitsa kuti uye panapa. Vari kuona uchiuya uchibva kuSouth Africa une mari inoenderana chete nekusvika panapa then yekudzokera usina. Saka uchaita sei nenhau yetransport mari yetransport kudzokera? But uantomkhulu uyabuza uthi maye ekangela yena ubona waza nemali wena kuphela yokuza ngapha eyokubuyela ke ngemuva uzoyenza kanjani mase kumele ubuyele emuva lapho usebenza khona? Ngasitshela ukuthi usekulu ngingancisha imali yokubuyela ngoba abaningi abasiza wona. Hanzi ndakazviudza kuti sekuru angambondinyime mari yekuti ndikwire bhazi nekuti vakawanda vazukuru vanobatsirwa nasekuru. Ya faith yako ndaitenda handiziva kuti uchapiwa mari yacho asi ndatanga kutonzwa kutofara kudhara nefaith iyoyo chete kuti ndinoenda ndisina mari asi yekudzokesa ndichapona sekuru. Ndizvo ndakatosimuka from South Africa ndinambotenga chinhu ndikatoti mari ende basi kwasekuru uko ndio vachazvoona kuti vachazvaita sei navo kana vachitondidzinga vamangondidzingi nanditika kana konzidari kana kubagari hanzi kana mari yetsambo mari yedare chacho havana kana mari yakabva handina kanatse
chero kana warandi hangu. Unozoti kana nini handina chekubvunza. Unozoti sekuru kazhinji vanondifonera nditi ndouya kuno kuti tiite nyaya yakati yakati. Ende nyaya dzacho dzinenge dzakatisiyanei. Dzimwe ndakudziziva zvangu kuti inogona kunge yakafanana neyatakaita. Asi yako kai inyowani. Vakatondifonera even kana ndiziva kuti nyima yatangaida kuita chirega kuya tozongoita mangwana ndikati ndidzo nyaya dzingi dzasekuru dzatiri kuita sei. Asi kai it's totally different. Ndabatikana chaizvo. But chandiri kuona chinoita kuti upore ifaith yauinayo yakakurisa pana sekuru zvoti kana ini yandishamisa. And nini ndatone faith yekuti sekuru vati uchauya nemwana wakamubata muno kuti kumuona ndinogona kunge ini ndisipo kana vamwe vangu vasipo, asi izvo ndinoona kunge zvichaitika chese. Handini uchazotaura nakumana achazokubasa mari yabhasi. Hanzi zvakanaka muzukuru, mashoko ako akanaka. Uchazotaura nesu sisi vazukuru vasekuru kuti vagone kubatsira nemari yetransport yekuti udzokere basa muno. Atomkhulu uthi uyawuzwa mzukulu wami uzonikeza abomalume abancane abazukulu bakhe laba imali yetransport yokuthi wena ukwazi ukubuyela kuphi eGoli. So bengicela ukuthi ukhule endlungisele emsebenzini ngoba emsebenzini kade besithi ngiyavula kusasa. So angazi ukuthi bazangixotsha kumbe njani. Hanzi ndaikumbirawo ukuthi tete guru vandibatsiriwo pana urwa basa rangu neundaifanira kudzokera kubasa mangwana, saka pamwe ndingatodzingwa kana ndisina kusvika mangwana acho kana kuti ndichaitwa sei, saka ndachikumbira tete guru vandibatsiriwe. Apa kuna kupinda lero? Apa uda kuenda kusimuka nazi? Batu ufuna uhamba namhlanje na? Unogadzira tsopano pa ukaenda panze kutogadzira mushonga. Hanzo uchagadzirirwa zvamanje manje wangoenda panze uchaningirina uchapiwa mushonga yako yese yaunguda kuti ubatsirike nayo, then sekuru vachapa mari sisi vazukuru vavo touya nayo kwauri kana wakuda kuenda. Bati uzolungiselwa njengamanje ma uqeda la uzoya lapha ngaphandle bekunikeza umuthi wakho wonke lo omele uthole. Abazukulu bakamalume beze bezokunikeza umuthi imali yebhasi yokuthi uhambe. Ndithenda sekuru. Uchaenda panze kwakumana ngapasi mushonga. Hanzi zvakanaka sekuru, ndatenda ukusangana newe. Uchaenda panze apo pane mushonga pane wakomana nokupa mushonga utaura mushonga yese yauri kuda. Ndo zvabva kuna sekuru. Vatuzoya lapha ngaphandle ufike ukhuluma imithi yonke leyo ifunayo. Into ekhulunywa ngu-Antomkhulu.
Bye.
Sinotenda hapa ndafasa dese kumenya kwa muchita lero kulingana na kare kumambuyo Kapala niliza kunyuka mungita mpira wa sukuru kafana na kani kwa mashule tuloko. Matendo wa sukuru. Hapa mkachoka panja diambe ndifuna kucheza na zukura wadakarapo. Diangane kutingani kupita kwa sukuru wa mpira mombo sunu mbuga jikula panze.